Right. Nasi tiri kukuwadzana. Extension ndizvo ndizvo. Eh. Uko kwatikutaura na gogo manjere ndizvo. Eh. Eh gogo manjere vari kurwara kana kuti tingati murwere wechirwere chegumarara. Eh tiri kuti tinzwe nhorondo yeupenyu hwavo kuti vakatanga sei ndekupi kwavakaenda kunorapwa zvakazofamba sei nhasi tinoziva kuti vari kubatsirwa zvakare asi tiri kuti akataziva kuti nhorondo yeupenyu hwavo yakafamba sei makadiko tiri pamakadiko handiti kurisei kukuwadzana kuno kuwadzana kuchena hako handiti ka iri kunaya here mvura aiwa mvura iri kunaya chose handiti tauya kuno kuti timbotaura nenyaya yechirwere chegumarara chiri kukudzimbirai makatanga kuziva gore ripi kana kuti mwedzi upi kuti muri kudzimbikana pandakatanga kurwara iyo ranga riri gore 2017 ndaingotochironda chandinacho chandikurwara nacho handina kuziva kuti gomarara ndinaro ndaingotohamizvikundinetsa changa chiri paichironda pazam okay. Saka ndobva ndati regai ndinotsvaga basa ndikwanise kuona kuti ngatitirisei vana vangu vanoenda kusouth africa mva chironda chacho chatanga kukura takati ndauya kunzvimbo inorapa chaizvo ndobva ndaenda kuclinic nombva vandirifiya kuhospital vandirifiya kuhospital nombva vanditora sikani ndaitoti kana ndikawanikwa iri cancer zvangu zvaita sei zvanhaka ndobva ndarapwa kana kubviswa zamu racho naipoko saka vanditarisa vanditora sikani vakanditi hapana chatikuita sei chatikuona hapana ese akangofanana hapana zviripo ndobva ndipa mapirisi handatombosvika ndikanwa kumba ndakati kana vati hapana chavari kuona ndingagumirei zvangu mapirisi ndobva ndakatakura handambonanwa ndobva ndangolusa hope wekushaya kuti ndoendepi kana ndanzi kusouth africa kana vati haisi kenza handisini hamen whatever ndakungorarama handina kwandakazokwanisa kuita sei kuenda saka ndaichingorarama ndakadaro matigore ripi zvi 2017 saka ndaichirarama ndakadaro chingorarama ndakadaro chingoita on off ndichingotiwo chironda chandinacho ndobvaona mapenikira pamwe pacho ndaitoregera ndichingoti ndakanzi hapana chandinacho saka handina kuzomboita shunge kuti nditsvage kunorapwa kana kuti nditsvage rubetsero ndobva ndauya kunoku ndakauya nereason yekuti mama wangu arwara namandadzoka kunoku ndadzoka kuno kuenda ndichishanda kugrange ndoka ndandishanda izvozvi ndichishanda kugrange kudaro nobva ratanga kukura rakakura zvekuti zvokukura zviya ritorimo mufoni rakakura zironda riya zvokukura zvokuzvimba ruoko zvese ndakazvimba ruoko ndakati mwanangu handichagoni kushanda musikana wangu ruoko rwazvimba kurembera kudaio ndakati handichagoni kushanda imbuya undiite sei end of mid october uyambondijegera ndipedzeshi basa october wangu nomva auya kubasa musikana akaita 2 weeks murungu wangu achingoti gara zvinoita saka murungu wangu akabuda ndokuenda kukariba ndakati october uno akanzi ndiwe breast cancer ndobva ndatiri vaviri ndobva ndanzvenga pabasa ndobva ndaenda kune vebreast cancer vaya uko vanoita musokwanisa mwedzi wese ndobva ndaenda nomva vanonditarisa akangoti achiona zironda rangu akati kwaiwa uri une hana kana uchigara neronda rakadai pazamu ndakati ndakaenda kusouth africa kunonzi kunorapwa vakati hapana chatikuita se chatiri kuona saka ndakabva ndarusa hope nazvo nobva vanditi ena ndotorwa sikani vakavandifiya kusikani ubva wadzoka kuno ndarifiya kusikani kuya marizaus ari momba havana chari kuita se chavarikuona asi iro rakazvimba ratokura kudai ratokura zvokukura zviya zvokutondifamba ndakadaio nobva vanditi zvati pana patisina chatikuona takurifiwa parinyato parinyato nitorwa inonzi biopsy handinambozvitirawo simbi murungu wangu ndazomutsanangura ndakati zvasizvi zvekuti asekret angasingazivi ndokushanda ndakadaro hasi kutoziva ndine murwere pamba handambobvira ndazvitaurawo ndikutoshanda ndakangonyarara ndichingoti kana yakanzi aisikenza saka chihamheno mwari ndobva ndazomutsanangura akati chitoita parinyatwa ndaenda parinyatwa kuya vandipa date ndakandi iri test nobva ndti mnouya next test nekuti tinowanzoita izvi matest oga ega saka kana muchiya test mubva matenga tsono yekuti titore chi yekuti tiite biopsy kubvisa nyama mukati mu ndakati oriht musi wacho nai ndobva ndauya nekufamasi ndobva ndatenga tsono yangu zveshu ndobva vandiita biopsy havana mbonditorawo bp kana temperature ndobva ndaitwa biopsy iya havatsananguri futi kuti izvo kana vatorwa nyama iya mukati
kwauchazoendesa kunodiwa mazve mari yekuti mari dzavo saite sei aoneke ndokashanzi moendesa ku nzi kuti achazistara chino patakanzi ndiendese vakanditora pedza kutora zvipisi zvavo 10 zvikanzi panapa paparinyati panapa patitori vati nikitike mari dzautsi mototakura chigaba chenyu chataisa ichimoenda nacho ku maavesu ndakanganwa paningiri pachona ndobva ndahanzvadzi yangu ndabva ndati handichakwanisi kufamba abva auya nemurora murora wangu ndandinaye ndichingofamba naye hanzvadzi yangu abva auya nditakura ndasvika paya ndatosvika pagedhi ndisati ndaisa maresults ndiri mukati murora wangu anga akagara panze ndobva zvanzi makamirireiko zvanzi handina tete vangu vanezamu vari mukati mari kutoiswa chinyama ndivamwe mai vari kutaura nemurora wangu saka vachitaura nemurora wangu kuda zvikanzi vakaita sei ndobva vanyatsotsanangura zvikanzi ini ndakaita 19 years namai avo ndine chironda chaindishungurudza ndichiuya pano paparirenyatwa changa chiri kunoku 19 years ndichirwara nechironda asi hachina kuita sei bhora saka ndaita 19 years parirenyatwa yakadzikana yakati aiwa isi pano harichaita sei harichikukwanisa harichakudi ndakazobetserwa ne nhamba dzandakupai vanonzi vachirimwedzi nobva vakusanopanana nhamba chi nemurora wangu panze ini ndichibudawo muya muya shuvanhu vandaona murora wangu apwa chi apuwa nhamba dzavachirimo ndakati zvinhu zvinofamba izvi kune murora wangu apa zamura yakaita sei akazvimba ndakutodai hapwa yange yakutodai ranga rakura zvekuti zvino chironda chachona saka tadaro tatora marizautsi edu taendesa kuya kuya taendesa marizautsi edu zvikanzi mozouya after mozouya muse vakaripa 3 days ndakati achikidza ndingodzoka chiri china here handitaziva ndakaidei ndakati china ndobva tadzokera ndobva tanobhuka nhamba tapuhwaka dzaachirimo saka taenda tanobhuka mari dzaso edu tatora nemurora wangu yakati hateti ndomboramba ndichifamba nemi auri tapuhwa mari dzaso edu tadzokera navo parinyatwa kusaidi kwandakanzi kana mazouya chiregai kudzoka kuno chidzoka isaidi kumosikunyorisa ikoko ndaenda mari dzao tsangu tadzoka kuparinyatwa kuya vatisanango zvikanzi ikenza yato stage 4 ndo matsananguro akaita handizivi stage 4 kuti inenge yakaita sei zvikanzi yato stage 4 inoo zvikanzi chiendai munobhukisa musati maenda kumba chiendai munobhukisa mari zvatsi vaona chiendai munobhukisa kudzoko vatabuya motorwa ya x-ray zvese izvo ndikunziitwa ndobva taenda kutanobhukisa musi wa 29 october ndaenda kunobhukisa kadhi makadhi ndinakupana musi wa 29 ndaenda kunobhukisa october ndabhukisa paivari kundiri musi wa 1 mozodzoka musi wa 1 december zvichireva kuti november wese ndakadai nezamu iroro neronda iroro ini handina kana chandapuwa kana kunzi tengai penis kana penkiller mwedzi wese saka november ndichange ndichiita sei wese uyu ichi 29 october ndikutaura yandabhukisa uyu chandapuwa 1 december kuti mozodzoka moona chiremba ndobva ndauya kunokumba ini ndafunga kuti musi wa 1 nhamba dzaachirimo ndapuwa chaive china chandabva friday ndichisvika pano ndakarara china friday ndichimuka ndichitsvaga nhamba dzaachirimo ndichienda kukwadzana zvinoitawo mwari kana zvinhu zvichida ngokuti zvifambe nemazvo mai vaya vapa murora wangu nhamba ndabva ndadhumana navo vachirimoiva aiwa vari kuenda kumasuwe ini ndasvika patinanzi svika apa tozokuti aita mofamba makadai ndabva ndadhumana navo ndafambira murumacho akati ndatobuda ndiri kuenda kumasuwe asi regai ndidzoke ndikubetserei mai ndabva ndadhumana navadzimai vacho vakati panhamba kuparinyatwa kuti endai kuna baba ava zvinoita sei zvinopera saka ndadhumana navo akati vakamboda kuti director vakanoti mbuyawo ame zvazvaingoita dzikana vatitora nekamwana kamukasipo havana mbosikotaura zvakwandi makadi vachirimo ndaine vanhu vaenzi venyava ndomaitira vakaita nobva vangukuti vatorova yute nobva vadzoka tapinda makadi dambudziko sekuru vanotarisawo vakandipa mushonga takataura vakaona vakadii zvese vakatesta vakabata kwafika magloves avo vakatesta vati igomarara saka zvikanzi kuti muonewo chiremba mobviswa mari yakati ndabviswa mari yangu yandaita sei ndabvisa kuna chiremba wangu ndoda kurapwa
nova vandipa mushonga handiti kunyepa Friday Saturday Sunday chai chai zuva rechi 3 panga pakutoradza kuti pane zvikuitika nezuva rechi 3 mushonga vakaupa imaye mushonga mahips avakandipa ndakanwa nekubika porridge panga patoni change kana pakadzuka mwana wangu musikana nekuti pandakanisa marizaus ndaitoni temperature yanga yakatokwira kuti ndisata tenga mahips ndakatonzi inji kwandakanoisa marizaus ichi vakati imbobva parinyatwa zvikanzi ndakati zvikanzi netemperature yakakwira kudai vakutora iri temperature nakati aiwa hapana temperature yangu yanga iri 39 points andazi yangu vakati necovid je asi haana kuvhundukwa hame nokuti ndakangoti itii kuti vagare mukati umu vari kufambisa zvinhu zvangu vachiita se ngavachifambisa saka temperature iyi kukwira kwayo yakaita ndakabva ndaita nebp ndofunga musa night day randauya kunoku ndobva ndakashinga ndakafuma ndikaenda kwachiri munhu zvechokwadi ndikanopiwa mushonga iri Friday Saturday Sunday definitely Sunday ndikanganwa papa nechenji mwana wangu akabva adzoka nekuda yakaita 3 days temperature iya nichi nebp iya zvakwira akabva adzoka musikana uya ndasiya kubasa andodzi yangu akabva afonerwawo panapa because the temperature yanga yakakwira ndakuita kunge munhu zvakuita kunge zvakuafekta because temperature yakakwirawo nichi zvinoita kunge zvakuafekta brain vana vakutotyowa vadiki ndinei neakadzokera chikoro form 3 half sati vazviona kushaya kuti mama akutaura vega zvii zvakuitika temperature nebp abva adzoka musikana ndodzi yangu abva adzokawo ndobva zvanzi temperature ndozvazvinoita se zvazvinoita vachaita zvakanaka mushonga sekuti ndatanga mahebs angu ndakatanga Friday Saturday Sunday vakabva kuti Friday yonchibva ko ndakasvika unwa Sunday definitely Sunday mwana wangu achinyatsotaura chai anga achinyatsoziva musikana wabvunza kuti nyasha asi akati mama ndakaona change mushonga wokuzora mushonga weporridge mahebs mushonga wokunwa ndaizora zamu rangu makusini nemanheru makuru anga akaita rondaka nemwedzi wanda ndapuwa nepari rinyatwa ndikufunga kuti pari zvinoizvi pamwe ndingadairangara kusvika huro zvekuti kana mhe kana vambokwanisa kupuratidza yavo seku indinaro mufoni vangavasati vandiratidza hazvitomboita rakakura zvekuti ndoda kuti muzorona rakakura zvekudawo zvekuti pandaizora aiwa aya zvinezvi nekuti ndapora ndinotongo kuti kana muchida kuti ndione ndokuratidzai raoma ratoma iri samurume raserera iro pacharo makuru raranga rakaitaka apa hamuri kuona ranga radaiwo kudai ziredhi rakakura kudai izvinezvi mukuona handimukuona takaoma zamuru ratodzoka ndototarisira kuti riri kutodzoka futi takatosiyana nerimwe mukatarisa uku riri kutodzoka nekuti ini ndandisakwanisi hapwa manje ranga rakura rasvikakakwa ndanda kutofamba ndakadaiwo saka zamuru rangu ini randidzokera ronda raita sei raoma saka sekuru ii ndikufara navo kuti ndobva ndachiti kuna sekuru musi wa1 ndakati kune mwana wangu ini musi wa1 ndoda kudzokera parinyatwa 1 December nekuti saidhi randaenda ndiri vanhu vekenza uye kwandabva kundoonaona kenza vakaita sei vakawanda kana vachiti musi wa1 mwedzi wese vari kutirarama kuti munhu ararame here kana kuti munhu afi ndanga ndine chiro ndakurwadziwa saka mwana wangu akazoviga ake makati asi ndaida kuenda ndasandatsanangurirawo sekuru ndakati chinhu handimbonotauri nichimuradza ndomuradza nefoni chiremba kuti kana muchiona ronda rakadai muchiti munhudzoka musiwa1 December mwedzi wese ari kumba mukutasira rarama here kana kuti mukutarisa kuti munhu afi ini chitozi zvazvato ranga ratopora 1 December pamwedzi ipapa ka ndikutora stage by stage pamwedzi ipapo pandikutauraka ranga raitoita zvarakaita izvozvizvi ronda rangu saka ndaida kuzomuradza kuti pa1 December chione zvandaisimba ini ndinoshuvira kuti kana muine chishuwo chekuti vamwe vararame muvapowo nhamba dzokuti vaende kwandakanobetserwa vanobetserekana nekuti kutaura choka to be honest handifungi kuti inorapwa gomarara rinorapwa pachipatara ino handifungi kudaro saka chaa chitoshuwo changu chekuti muzvipatara mukamu aiwa tinganyeperani nekuti ndine rimwe zuva randakabuda panapa ndichienda pasejarapa ndaenda kunobviswa chatiwa ndandinayo sister vakariona asi ranga rakuta zve zva vakati sister vangu vari pastage rakanditi timu muri kurapwa kupi nekuti gomarara harirapi muchipata ndisister ndandisafambi nefoni ini vakati ndokumbirawo nhamba dzekwa muri kurapwa kana pakazosvikawo vamwe vakadaro pano paya pasejari tovapawo nhamba ndikati nhamba ndasiya kumba asi muchatuma iyeuyu mwana wangu ndiye ndakanyorera nhamba uyu
kutenda uno pasista. Takatema nyano pasista vaya kukusenjari kwa tese kwa tabu. Saka nima wani nandakaita ni mwezu, nandaka puwa uyu. Unzi mwezu, November, 29 October to 1 December. Ava nwaru kufanzi duku nyipa. Zirina vabude pachena. Anditika? Eee, vabude pachena. Anika shuga, mchura chuda kubesiri kwa. Ano besiri kwa, kutuwa chukwa lima ipisa siku kwa nubesiri. Anditika? Zisinga iti. Anditika? Saka naka, imimi mwenenda ucheja mbisi. Inti mwenenda ucheja. Eee, kajinji. Kuma marriage tunazo piwa ni wani kwa chitunga miri la service msi uyu bangu mwacha unoshika pa kushura ma herbs njishoshu inini unoshika mchira sini kwa hindi unoshika una sini inini andiduku nyepa niyetisha andilu utopinda unuti msai ndi kuma herbs wani kwa avaisa yewe lima herbs lakati mshonga msacha nsichi mshonga but ni condition ya ndaka ngandave inini andiduku nyepa I can't get a number. Ndadato rikafa ndi dukunye. Ndandi nerunda nakachito chikisakana wana mumba. Iro pachoro ratokura. Eh zvinhu zvindakutoti kana ndakuda kutobuda. Ndakutogona kutofeka kubura. Dori satranya sinda ro chiri kunwa maipsa siku. Kuti ripinde mu position yekuti rinza nechi nerimwe tichikurapa. Chiri kunwa maipsa siku. Asi ranga sina kudai. Handizi. Ko makadzingwa manje kuchechi kunzi haiwe wachikora mutemo wesangana. Denga ndirama. Kuchechi andifunga kuti kune munhu anokwanisa kuti mumwe munhu sauye kuchechi asi munhu anofanira kuita decision yake yekuti ndiwane kurarama akodi nezvataakuita mazuvano nekuti tikada kuti asazvema herbs kaizvi ndofunga zvipi pane pazvakambonzi tange chinzi zvikutodzidziswa kuichechi sabata inopinda Saturday kwaita sabata varudziswa zvema herbs richichi zvema herbs izvi zvakutongonzwa kuti rova rakati riri kurapa mumwe munhu ototi ndipo chakati achitosima pamba pake saka waona kuti ndoko ataa kutodzokera ikoko tingazvishore tigozviramba si hebu chairo ndiri kutorama andirika ehe tinotenda gogo imimi ndimi munhu akarwadziwa nechirwere ichi uye zvakare zvinezvi muri kutora mahedzi pane madzimai angadai ari kuona pari zvino ari kurarama nechirwere chegomarara zvichida apererwa kuti ainini ndega ndichingomirira zuva rekufa chokwadi mashoko amungavataurire ndiye kuti chii inini mashoko andingavataurire ndiye kuti gomarara riri kurapika kana vachingaona handizivi hamu namba dzasekuru pana pane musoro kana vachingaona namba munofunga muchazovabesiro nenamba dzasekuru kana vachingaona namba dzasekuru gomarara riri kurapika hazvinei kuti yapararira hazvinei kuti vane chironda chakaita sei hazvinei kuti iri pai asi chandinoziva ndechekuti according nema Hebu saa ndakabitirwa nao gomarara riri kurapika. Ndirika. Aya tinotenda izvi zvirekai timbonzwa kuna sekuru kuti sekuru zvinezvi zvinofamba sei sekuru uyai mugare pakagara gogwa. Tinotenda makuza nesi wacha. Aiwa. Ha ende mu. Security room, magadi. Tega simba babata kumani. Andiri ka. Magadi basi. Ah, basi ndoto ati tiza kuno. Tirukunzwa uchapupu wanga uchita wema. Imimi mnora pa gomarara si. Gomarara chirwere chanda kuzivi sisa zakanya nyama tafumani. Nengenda ne almost 11 years ndatanga basa ngura pa gomarara. Taurisa ya zekuru wano wako ndiyo kwa amsati maya zuche mbira shukupa matawara basi. Kati gomarara chiwele chirikuti netze. Asiru zuru wandana rupa msurupi gomarara wanyanya kuzika shukuru shakadaro shukuti ni makura andana. Inini ndakari tura dine funga inenge jairu zijiri. Jairu zijiri yaka farra jirema. Kana nini futi pa kubatsira kwangu waru jirema tamuzi wakasi anasiana. Regoire gomarara iri rakandipinda pamwe zvakadzika zvakadaro. Zvekuti ndakanyatsokuona kuti inini regai ndimunyatsokunyatsokuisa pfungwa dzangu nemwoyo wangu pakutsvagudza kuti gomarara ringarapwe sei.
yangwe zvomwari vachindipangidzawo mishonga yekurapisa gomarara kana yekurapisa varwere vakasiyana siyana asi padambudziko regomarara rinorapika inini chishuo changu ndechekuti hamene kuti hurumende ingaite sei sezvakambe zvaitwa nadokita Chavhunduka zvokuunganidza vanachiremba wese wedzin'anga dzese zviya zvi handi dzese dzinorapa gomarara asi mukati umu mune vanhu vakapiwa zvipo vanogona kurapa gomarara neruzivo rwandinarwo tinofunga kuti dai tagona kutounganidzana kutsvaga kuti ane wake mushonga waanoziva unorapa gomarara hazvina mhosva kuti unorapa zamu unorapa maronda unorapa chii inini wangu unorapa chero gomarara chero kana usofogasi kana koloni namofia whatever gomarara rikauya kumba kwangu ndinorapa asi ndine chishuo chekuti tikabatanidzawo mushonga wangu newe mumwe tinogona kubatsira kupfuura ipapo tinotini sekuti tira kuti tibatsire vanhu vari kuona chirongwa vane mabeliefs akasiyana siyana ndakutaura nagogo vakataura kuti inini zvesho chechi kwangu kwandinoendaka ndinonzi izvosaiti asi ndasvika padambudziko iroro ndakasvika pakuti aiwa chandakuda ndechekuti ndirarame ndichiti ndibatsire mhuri yangu variko vatenderi vari kutarisa pari zvino vari kusanganawo zvakare nemharidzo iyoyo yekuti mushonga wedhiranyatsotaurwa nagogo kuti havati maherbs vozi ikaitswa maherbs robva raita rechirungu munhu zvinoita kuti anyatsoita ngatichatsotaura tichiti mushonga handiti unga unobatsira vanhu sei vari kunzi musaende kunoshandisa mushonga zvakanaka iyi ndinoda kudzokera ndichikupindirai nebhaibheri iro racho rinosenzeswa nevanoti mushonga wakaipa ndoranoda kusenzesa Ezekieri 47 vhesi ya12 inoti iyo panhevi dzose dzerwizi kumativi arwo pachamera miti yemarudzi ose inodyiwa mashizha ayo haangasvawi uye haangashayiwe michero nekuti mvura zhinji inoerera madziri inobva panzvimbo tsvene michero yayo ichava zvekudya zvevanhu asi mashizha ayo uchava mushonga wekurapisa ndudzi nawo tikajamba ipapo tikaenda kudenga kwatoda kuenda kune reference kune zvakazarwa chapter 22 kuti kudenga ikoko tichatonodya futi mishonga zvakazarwa 22 inotiyo mutumwa akandira zvakazarwa 22 verse 1 mutumwa akandiradza rwizi rwemvura yeupenyu inoonekwa kupenya sekristaro ruchere achibva pamberi pechigaro chamwari nechegwayana parutivi rumwe nerumwe rwerwizi peke paine muti weupenyu waibereka mhando dzine 12 yemichero mashizha ayo achava mushonga wekurapisa ndudzi kana tichitarisa vhesi iri apa Johani aitooneswa kudenga ishe Jesu akagara kurudyiwani kwababa pazvigara ipapo ndopaibva mvura yaidiridza miti yeupenyu yakanga iri kumativi mairi eguta zvikanzi mashizha emuti uyo taa kudenga ndiye kuporesa ndudzi apa kuna Ezekieri kwanzi kurapa vanhu nai apa kuna zvakazarwa kuri kunzi tinoita kuadza kurapa ndudzi zvakureva kuti varungu vanhu vatema masutu wese ndudzi dzese dzaakudenga kuna mwari tikaita rwara toenda pamuti wepenyu todzora mashizha torapwa nawo saka handizoziva kuti bhaibheri riri kuverengwa iri nderipi racho ndino futi tikaenda kuna makoroniko kana tikadzokera kuna Deuteronomy vana vese rerorara nemamota mozi anoti jehovha vanonyorora nechi nemamota ndoita sei apa aitaura haasi muprofiti baba apa aitaura ndimwari dhariti kuna mozisi zvikanzi iwe mozisi tora mashizha emuonde unamire pamamota mamota anopora ndimwari aitaura akataura zvekuti mozisi arape vanhu nemamota nemashizha echi emuonde saka handizoti mwari iye akazodzika zveachinja achiti mushonga wakadini wakaipa tikaenda kuna Mateo kana kuna Luke Jesu chaakaita pamapofu matatu ayaya rimwe bofu rakaramba kupora nemunamato rimwe rakaramba kupora nekubatwa akarinamatira rikaramba kupora akapfira mate pasi akasangana nemadhaka akanamira kubofu rikaramba kupora akatichenda kurwizi unogeza akasanganisa mate nemadhaka zviripo haana kubvisa akazonogeza zvinhu zviya zvasangana zvakagadzira mushonga yenge demonstration yekuti payapaya zvimwe kana uri kubofu unopera nemushonga wamwe unopera nekunamatirwa saka panapa kunyeperana chaiko kuti gomarara rinonzi ndinorinamatira richipora kunyepa gomarara rinopora nekurapa mishonga ichakaiswa yekurapa gomarara yakaiswa najehovha ngatimbodzokera mashure zvishoma
gugupa wakauya kwamuri condition yavo yanga yakamira sei tanzwa vachipa uchapo vavasi tirakumbonzwa imimi muchiuya kuti pavakasvika amana ukanda mapfumo pasi here mukati pakauya mai manjeri kumba mangu Wengu wasinga gonika na kutongara, wengu wachibunda. Pandaka tu wawonaka, ndaka tuka mai mpepo, nauti mai mpepo wakangoshu kutubizi, wachirimu ndia ni mura ponyu, dofu watuko mkwa vwadi. Saka wengu wadawati kana maya wakasara wachifa, wengu perikezo wati munafiri pamba pangu. Nekuti, wengu wawaya putini ya manamdiki, andina umu munu mkuru, anditika, maya ati wengu wasipo. Ndiendi ndega, mkana kufunza shama Twitter sisi za tunuti ya tipana na punga. Ndakati, izi shaka ome. Asinda kango izi wabazi kuti maranuti, kana maita reise mistarangu. Wanopona, brazi ni kutenda, kuburikiza ni mamwe matabu zi wadu mbuona, ndaka wana chiri chundi chena ano. Ndika wawazo hata hako, uruguru wazi wa shenye. Asende ya nyumunu mamishunga, misamire panapa, iwa eda kutu umire papo, simu na hiru wazi. Ndiyataiwa. Ndiye muno mira kumba kwenye. Mwita kudai, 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 kudai. Asuma so mata tumundi puu kuti zinge raita sei. Ndoku vwaenda hao. Andichanya nyangu kuruwa wane ana. Nyangu dae ndika wana anoto rara pasapa nigo marara. Arukunzi wacho rapara rira. Zino zara mbawa hazo jume kudapa mwe. Nemwe ya yuku mazinzi. Andiri. Asi akuna shakadaro. Zino pora. Ipai wano wakati rira namba zenyu uye ni kwa munu wani kwa nukuti. Wakazofonele susu tunuwa kwa mashiche mpupu. Tuta aywa, shuwe itakana sharamba huu, andi wakwa mbido uchipata sharamba. Saka imimi paichi, watiriri namba, kutuwanya susu wate aywa, namba zeta piwa, ndizo, zikutu wati zikazi ndao voicemail, wane kwa jizo wate aywa, ati namba taka piwa ji, na sekuru chiri. Namba zendisha wapa, ndezangu, zimuzachi wacha piwa, nane isu andosha ndanae. Chango mkumbira hongo taro, shoma shoma shazizi. Nukuti ndiyo andu kuzisa kutila indogo na kufachira mwuzwai. Ano sara jenge la mbirine basa. Zangu inini 0773-114-103. Ndiyo ze kufona. Ze WhatsApp 0719-114-103. Ndiyo namba zangu ze phone. Ndiyo. Tunukuru zira kutuwa mwanura pamu. Ngawa ituwa wachizizisa wamu. Kutuwa gozezi wati pa wako, hivyo kanawari walinuzi ni wawanzi wapa basa hilo risari chende la mberi, ini ndiku zizisa sister Primrose Matinyarara, nduwa ndiku shanda nao kana mtida munga nguwa buzi, tuwa mbuzi zorisho mashakadi wakupo waru hiri, namba zao wabata hiyo, wabata hiyo adidia Sister Primrose, magadi. Tunofara magadi shoyo. Maanganga oka, natuwana seguru. Aya, tisi nanga. Wala, jito. Seguru chirimo wala kukudzidzisa ichi. Alright, seguru chirimo wala kukudzidzisa kura pa wananengwa jiwani gomarara. Tingangu jima gomarara kasiana siana, bosi kenza ilipa kasiana, umanu gwenani yepa zamu, umanu gwenakanaini ye msoro, zagangu siana siana, sika wala kukudzidzisa mandu ze kenza zirimo, pamwechete nekurapona nanguwa chirwere negomarara nyangwe mumwe munhu anenge asati aiziva varikudzidzisa futi kuona kuti munhu akadai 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 zvinoreva kuti ane gomarara sisenge saita sei renge sati rabuda zvangu inimi kubva pamakatanga kuseenzana sekuru nevarwere vari kuona vari kuuya muri kuona vachibatsirika sei ndiri kuona vachibatsirika zvakanyanyisa nekuda kwekuti munhu anenge vane makore akawandisa like tine vangu vanga vane 17 years ni wangu wangu wa chitoro walikunzi wangu wa hindi 19 years saka nduna wa chibatika ni kutuwa ningu wa ningu ya kariba wa chitambu zika batipavano zoia chiri wa ningu wa chipupura wati chuku chinja zunzidu chukufamba shakanaka chukupura ni kutuwa ningu wa ningu wa rifu wa chiri wadzi wa asmano so kurumbi za wakupura anditi zifungu wa siguru wana kuna kutaza kubatika wa ipayo wa tereri namba zi 0775-345523 0775-345523 Andeti, mashoko enyu kupedzisira kune madzimai arikurara nechirwere chegomarara chebazamu. Alright, mashoko angu andinoda kungovaudza ndekuti kana vachinge vabatwa negomarara
ngavasa skirwa chipedza nguva vachitendera muchipatara nekuti takaongorora kuti muchipatara havana mushonga wecancer tinongoda kuti vakwanise kuti tsvaga kuti tikwanise kuvabatsira gomarari risati raparara kuti vasara skirwe neupenyu hwavo.